Africa yedu. Amen. Africa yedu. Africa yedu. Amen. Kana chokwadi chikagara muvanhu. Uma iqiniso lihlala ngasebantwini. Leta makumbo dzinosumuka. Laba abangakwazi kuhamba bazohamba. Kana chokwadi chamaimba chikagara muvanhu. Iqiniso malihlala ngasebantwini. Mapofu anoona. Ayimpuputha siyabona. Africa yedu. Amen. Chokwadi chatinoda kupupurira pano nhasi. Yilo iqiniso kumele silifakazele namhlanje. Kuti simba raMwari ligare pamusoro pavanhu. Amandla kaNkulunkulu ahlale phezulu kwabantu. Kuti kana vanhu vachigarwa nesimba raMudzimu unoyera. Abantu mabahlala nomoya wengcwele phezulu kwabo. Mwari aite kuda kwake navanhu vake. uNkulunkulu ayenze ithando yakhe nabantu bakhe. Nekuti tiri makwaye wakatumwa. Ngoba thina siyimvu lezi zathunywayo. Hakuna munhu anotibvisa kunhume yaJehovha. Akekho umuntu ozosisusa kumthunywa wakhe. Kana tichitaura zvenhume. Uma sikhuluma ngomthunywa. Tinotaura akamiririra denga panyika. Sikhuluma nomuntu omele izulu emhlabeni. Kwete profita. Hayi profita. Kwete pastor. Hayi pastor. Nhume yechokwadi. Sikhuluma ngemthunywa muAfrika yedu. Kana simba raMwari likagara vanhu. Uma amandla kaNkulunkulu ahlala phezulu kwabantu. Zviratidzo zvinoratidzwa pakati pavanhu. Izibonakaliso ziyabonakaliswa phezulu kwabantu. Ishe achiratidza zvisimbiso zvake. Inkosi izibonakalisa phezulu kwabo. Ishe achitibatsira. Inkosi isisiza muAfrika yedu. Paulo mwazi weAfrika ishongwe yegore. Upaulo mwazi weAfrika ilifu. Achibuda achitungamira vana vaIsraeri muIjipita. Uma aphuma akhokela abantwana bakaIsraeli ngaseIjipita. He was a Shekinah. Ngoba umekuyishekina. Aita hoover above the mercy seat. Mekahamba phezulu kwemesi. Aiti kana iye akafamba ari shongwe yegore Paulo mwazi weAfrika. Mekathi makahamba kwilifu le rudzi rwaIsraeri rwaifambawo. Abantwana bakaIsraeli mekahamba. Zvino parudzi rwaIsraeri pakamuka mbwende. Kodwa ngasebantu bakaIsraeli kwafuka omunye angacinanga. muAfrika yedu. Pakabuda mumwe ainzi Caleb. Mekuphuma omunye bathi uCaleb. Vaida kundoshora rimwe guta ravaida kupinda. Bahamba bayobheka ngaselinye ilizwe. Vamwe varume vese vakati vaona hwitapu dzaiva muguta iroro. Abantu amadoda mathe bababona ukuqina kwamadoda aleli lizwe. Vakavhunduka nokudedera. Hayi basaba kakhulu. Vangoona hwitapu ibadzi. Babona ngokuqina kwala madoda. Vadzoka kuvakuru vaIsraeri. Uma babuya bheki kubanzi kubakuru baIsraeli. Hondo yataona here. Hayi lesibonile ngale. Hatikundi. Asikwazi kunqoba. Mprofita Dube. Hondo ilipano amukundi. Impi yayilana ngeke unqobe. muAfrika yedu. But pakazobuda imwe mhare yainzi Caleb. Kwaphuma omunye bekaqinile bathi uCaleb. Sikanzi naCaleb kana Jehova ayinesu. uCaleb wathi uJehova uma anathi. Betha makumbo dzinofamba pano. Hayi laba bangakwazi kuhamba bazohamba namhlanje. Mapofu anoona pano. Impuputa zizobona namhlanje. Nekuti pano ndicho chisipiti chimwe chete chakasara. Ngoba lana umthonjeni osele. Hanzi the river nayo yakanga yapwa. Ngoba umfula mase unganamanzi. Madhamu makuru nenzisi huru dzikapwa. Namadhamu amakhulu lomfula emkhulu ingasenamanzi. The river Amazon ruzi rukuru muweodi rwanga rwapwa. Lomfula omkhulu umhlaba wonke mase unganamanzi. Paulo mwazi weAfrika kanzi uya kuno ndikuratidze chisipiti chimwe chete chakasara. uNkulunkulu bathi woza ngizokubonisa umthunjeni oyedwa osele. Pachamwa zvisikwa zvose navasenewo. Ilwano zonke nalabakho abakholwayo. muAfrika yedu. Hanzi pazvisikwa zvichamwa ipapapo neshumbawo dzakazotoronga zano. Kodwa le ilwano eziphuza laphana kuthiwa nenyama yahlela. Kuti kana mhembwe kauya ichimwa yathi makuza esinye silwane bazophuza amanzi. Iyo shumba ineke yakatogarira paseri pedziva. Lengwenyama izoba izifihlile ngasemuva kwemthonjeni. Mhembwe kauya chwa yotobata yote. Uma lesinye silwane basifika iyasibamba iyasidla. muAfrika yedu. Zinotsime rinoiri ropa rine roda mhare. Manje lo mthonjeni lona ufuna amadoda aqinile. Semwanakomana wadhodha yakarwira bindu renyemba. Ngoba njengoba indodana yalwela insimu yembewu. muAfrika yedu. Nekuti vaFilistia vechi kana gorosvika maIsraeri. Ngoba lavaFilistia bathi bona ngesikhathi kufika isikhathi sokuvuna. Vopinda mudunhu raIsraeri vopamba mapindu enyemba. Bayangena ngasensimini zakaIsraeli bathatha imbewu. Zvino gore iroro
mhare mwanakomana wadhodha yakasimuka. Manje kwaphakama enye indoda eqinile. Akamira pakati pebindu renyemba. Wama phakathi kwensimu yembewu. Akarwira nyemba. Walela imbewu yakhe. Vafilistia vose vakakundwa. Abafilistia bonke wabanqoba. Vumo romwanakomana wadhodha rikanambirana noruoko. Manje umthongo wasendodana wahamba lapha esandeni. Achirwira rudzi rwaIsraeri kuti walela abantwana baseIsrael kuti rurege kunyadziswa nekuti ndo paisvikira Mwari. Ukuthi bangayaniswi ngoba mekuyilapho kufika uNkulunkulu. Vana Abhishai vakauraya shumba muhunza nguva yechando. Abhishai babulala ingwenyama ngesikhathi sobusika. Ndofofrandi atiri kuda panapa. Ivo amadoda siwafunayo ngapha. Varume vanomira nesimba. Amadoda ayima ngamandla. Varume vanomira vakakoromoka. Amadoda abayima lapho kungavumelekanga ukuthi bame khona. Vakadzi vakasimbisa mabvi avo. Abafazi babaqinisa amadolo wabo. Vanorwa vasingadzoki shure. Abantu abangabuyeli emuva. Kunyange vaFilistia vakauya nehondo yakadini. Noma abaFilistia babuya nembiza abayesingakanani. Vakadzi vanorwira bindu renyemba raParamount. Abafazi balwela insimu yembewu yakaParamount weAfrica. Kuti go nezvibereko zvaParamount weAfrica zvirege kupfachurwa. Ukuthi base bazovuna nembewu zakaParamount weAfrica. Ndidzo mhare dzatinoda panapa. Iwo abantu sibafunayo ngapha. Kuti kana zuva rekufa rasvika. Uma ilanga lokufa lifika. Ndikozowanavo nzvimbo mai. Zothola indawo. Pano apa ndokumira unenge wadikidiki verenga. Funda. Muprofita Daniel 3. Muprofita Daniel 3 verse 14. Verse 14 manje. Shamwari nhatu dzaDhanieri. Shamwari nhatu dzaDhanieri dzinoramba kunamata chifananidzo cha Nebhukadhinezari. Mhare dzichiramba kunamata chifananidzo chamambo. Amadoda akile bayanga kudukela isifanekiso saka Nebhukadhineza. Ndokuiswa muchoto chomoto. Famba. Nebhukadhinezari akapindura akati. Nebhukadhinezari akapindura akati kwavari. Mavune here. Mavune here. Akapindura wati yini leto niyenzayo. Imi bishop navafundisi venyu navaprofita. Mavune here. Bishop navafundisi vavo navaprofita. Yini into niyenzayo. Imi Shadraki na Meshaki na Abednego. Yes. Zvamunoramba kushumira Mwari wangu. Zvamunoramba kunamata vamwari vangu imi. Nina niyali kukhonza abankulunkulu bami. Yes. Nokunamata chifananidzo chendarama chandakamisa ini. Manya. Zvino kana muchitenda kuwira pasi muchinamata chifananidzo chandakamisa nenguva yamunonzwa kurirapo mumhanzi. Manya. Nomutopota nembira. Yes. Norudimba. Nomutengera mwana marimba. Nezvimwe zvose zvinoridzwa. Zvakanaka hazvo. Asi kana musinganamati. Kana musingadi varume. Umaningafuni. Muchawisirwa nenguva iyo mukati mechoto chomoto. Nemi vana mai muchawisirwa mukati nenguva iyoyo muchawisirwa mukati mechoto. Nabo mama mukati mechoto chomoto kunopinda kwazvo. Yes. Mwari achakurwirai mumaoko angu ndoupiko. Kana maramba kunamata Mwari wangu ini Nebhukadhinezari. Umani alokugcuka namadolo kuNkulunkulu wami mina. Imi vakadzi veAfrica imi nemi varume veAfrica. Abafazi veAfrica nani namadoda weAfrica. Ndikazokupinzai muchoto changu ini. Umani zoningenisa ngasemlilweni wami. Achakurwirai ndi Mwari upi maramba kunamata Mwari wangu. Ndilwela umupi ngoba nina niyalile kukonza uNkulunkulu wami. Andetizo. Shadraki, Meshaki na Abednego vakapindura. Tiri kuda mhare panapa mhai muAfrica yedu. Tiri kuda vakadzi vanomira nesimba. Pano abafazi vama ngamandla. Imi Nebhukadhinezari. Yes. Hatifaniri hedu kukupindirai pamusoro peshoko iri. Yes. Kana zvikaitika hazvo, Mwari wedu watinoshumira ungagona kutirwira. Yes. Pachoto chomoto unopfuta kwazvo. Famba. Iye achatirwira paruoko rwenyu imi mambo. Asi kana zvikasaitika, zivai imi mambo kuti hatingashumiri vamwari venyu kana kunamata chifananidzo chendarama chamakamisa imi muAfrica yedu. Amen. Tiri kuda vanhu vanomira pazokwadi. Sifuna abantu abayima ngaseqinisweni. Chero kouyei noma kuzayini. Chero denga rova nyika. Noma izulu lizoba mhlaba. Kana zuva rongokaruka rava pakati pedenga. Noma ilanga livuka lisephakathi kwezulu. Vanhu vanomira pazokwadi yaParamount abama ngaseqinisweni lakuthi atidi vanhu vanodzokera kumashure. Asifuni abantu ababuyela emuva. Mfunda. Ipapo Nebhukadhinezari wakatsama kwazvo. Ipapo Nebhukadhinezari akatsama.
chiso chake chikashandukira Shadraki na Meshaki na Abednego akataura akarayira kuti choto chomoto chiveserwe moto unopisa kwazvo kukunda unosiveserwamo kanomwe. Akarayira vamwe varume vane simba guru vaiva pahondo yake kuti vasunge Shadraki na Meshaki na Abednego vavawisire muchoto chomoto unopfuta kwazvo. Ipapo varume avo vakasungwa namajasi avo namabhuruku avo nengowani dzavo nedzimwe nguo dzavo vakawisirwa mukati mechoto chomoto unopfuta kwazvo. Zvino murayiro wamambo wakanga une hasha uye choto zvachakanga chichipisa kwazvo. Murazo womoto wakauraya varume vakanga vachiisako Shadraki, Meshaki na Abednego. Varume ava vatatu vana Shadraki, Meshaki na Abednego vakawira pasi vakasungwa mukati mechoto chomoto unopfuta kwazvo. Ipapo mambo Nebhukadhinezari wakavhunduswa ndokukasira kusimuka akataura akati kuna makurukota ake, hatina kuwisira varume vatatu vakasungwa mukati memoto here? Ivo vakapindura akati kuna mambo, ndizvozvo imi mambo. Iye akapindura akati, tarirai ndinoona varume vana vakasununguka vachifamba mumoto vasina pavakakuvadzwa. Maafrika yedu yalisina Afrika yedu. Amen. Ndakuda kuti ndipedzise point yangu yezva takaunganira panapa. Maafrika yedu ndibva hangu ndagara pasi nekuda kwenguva, asi ndichirangarira imwe nguva Bishop Mushori weimwe nguva akati kana zvinhu zvichidai madii mwesa nambo muomwe